but many people know me as Tendex. I'm a singer, songwriter, dancer, actor, and this is one of the instruments that I play. I play this and I play shakers. Kare kare pasi chigare madzisawera osekundare kuwirirana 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 kuwirirana. My style or my genre, I call it Afrocentric, which is Western jazz that is fused with African instruments and African sound and African beats, and it is also up-tempo. Asi indakamirira nguva yechirimo chirimo nguva yechirimo nguva yechirimo chirimo nguva yechirimo